Nandu kwa Zimbabwe. Pinda, pinda. Afrika yesa ya pinda, pinda. Bari kuti ngapinde, mkomana ngapinde. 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 Kwatapakure ndati zvinhu zvakaoma, chamisa wacho akumira pamamonya. Zviri zvekutonga ndati ndianozvigona, gore rino avakwidza kafokonya. Zimbabwe yese yati ngapinde, vajosa vese vati ngapinde, diaspora yese ngapinde, UAU yese yati ngapinde, ana wanechembereka zvoti ngapinde, mageto yuti ati ngapinde, tetete mukomana ngapinde, zvinakidzi ikonomi ngaichinje. Imwe nechimwe kandati chine nguva yacho, shodire ipapo chamisa kandiye wacho, papi pacho pachazongokundika